nasi makabatire ku Zimbabwe. Yes. Zona mururisi. Andiriya simuzampada tirobe pakatsika Andiriya simuzampada tirobe pakumbira andiriya maikani tirobe andiriya maikani tirobe maibaku andiriya tirobe pakatsika simuzampada pakatsika simuzampada pakatsika Hati! Reporting to the angel. Reporting to the angel. Nicodemus. Simon Peter. Mother Mary. Tapio. Romance the buying for the Peter bro. To the picture to Rima. Jumanta Bakachua see Peter Romance. Kioroshu would have been before. Walk out trap. See Peter. What about it? Taylor. Riggedy vo. So try things way. Icho kwa demari ya Zimbabwe ndapota ndachema ndateterera zita ledu tinoitwa National FM vakomana nevasikana vepachimuti vanobata basa kutsigirana newe ndokusaka chishevedzwa kuti the whole nation on one session. Baba Pati uri muzukuru rikadiporasa wundo rasa itone mudzimai wepasaningi ndero mukati meguta reHarare akapisa hembe dzese akapisa hembe dzakawanda ka akaipisa hembe dzemukati dzese right paruwazhe vanhu vakatarisa masikati machena zvakaita kuti apise hembe ndozvandava nazo enda pachannel kune vese vasati vafollowa vasati vajoina National FM WhatsApp channel ingotumireka word rokuti link LINK pa WhatsApp number dzinoti 0713938538 0713938538 kana pa 0712393852 nyazura mukwasha akawanikwa achichuhwina mutsimira vatezvara repamba asi vatezvara vane dhamu aiwa tsime charo risati vakirwa rinotobuda mvura kuti wina kokuita sei kuchura kuti asaka chura anagara poto mukwasha baba mukwasha manje anogara padhuze about 500 meters kubva kwake kuya pamba patezvara vatezvara vachimuona ka ndokuchamba ndokubuda mumvura ndiye teka akashamba akemiri kubhara ariba hembe dzakatogara dzasara kupa papa pati Alright, +263 Zimbabwe moye. Dziko rinkomedza zero iri. 16 minutes past 10 ndipo fika ndawe pari manje. Wamuka Seko Onias Dixon pamwecheteka na Kriana Shamba Wamedza varipo pa Stepford apo. Despado pa Fatso Maxo Nyamukunda wemuHarare akachibata chemuti. Icho kwa demuri ya Zimbabwe ndiri mandiri mukati kufamba mukati mekupfapfadza kutsudzura nekupfapfadza dziri kuitika matima na wose nyika ino paka Epworth epatoni paki chako Epworth chiri kuti tani Green Valley. Yes, icho kwadi nyendi kutaura pana pa inosuwisa muri ya Zimbabwe chikonzero ino kutoshaikwa komwe munhu panyika kureva rufu kana kuti kufa. Kune mukwasha akauraya vatezvara munzvimbo yeku Green Valley mutumbi watosirwa nemapurisa mukati mekuendesa mukati menzvimbo yemoshukari. But nyaya yakaitika muri yeZimbabwe ndeyekuti murume uyu anogara nemukadzi wake. Mukadzi anova ndiye ane vana vari pasi pe6 mwana mwana ari pasi pe6 months anove mucheche. Murume nemukadzi vari mukati megara vese vakanetsana mushure mekuti murume akarunuka kusvika kumba. Anonuka kusvika kumba ndokuzosvika aine hembe iri kuratidza ropa. Tikutukane. Hadis. Tikutukane. Hadis. Saka tite Seko. Sudzurai.
echo kwa dembo ya Zimbabwe mamukaseko general tondera rima unga Gabon vibe achitofu simbidze basa pamachera na mukoma wangu Innocent Muchinjikwa variseko maketu baba na maitu chimutu akabatandika inzwa muri ya Zimbabwe zvadaruka mwanasikana akabvaenda kuba kwa baba vake mushure kuti havasikuwirirana ndo kunoudza baba vake baba inzwa mashoko ari pano kumba kwakona muri wangu hadisikuwirirana zvadaro baba vakati ndichauya mwanangu tizogara pasi tionesane kuti zvakamira sei murume vanhu ndiyo baba vakabva vauya kumanheru kumba kwemukwasha vaine shamwari yavo ndo kutaka kugadzirisa nyaya mukati mekugadzirisana ameno chii chakaitika manga mune huni iri padhuze mukwasha ndokubvasumudza huni ndo kubva rova shamwari yavatezvara ndo kurova frandi yemazino kutaura kwatida kuizvozvo murume ari kutosvika mazino ndokusumudza zvakare huni ndobva rova mamhanza vatezvara vasema kuda kubuda mumba vakati tatatara vanongadi bekufamba kuti vabude mukati meyadhi vachingoti panoperera yadhi ndiye rikiti bvu vachibva vatofira ipapo vakatozviturwa mutume asi mukwasha uyu akapinda muchibage haasi kuwanikwa izvo chipatori namo nematambudziko akatiza vatezvara ndo vakauya neshamwari yavo kumba kwemukwasha kuzogadzirisa yanga iri nyaya yei yainetsanaka murume uyu nemudzimai wake inyaya yekuti murume akanonoka kusvika pamba akasvika kuma-late hours uri kubva kupi nguva ino plus hembe yako zvairi izvi ipapo vanokwanisa kupindurana nyaya kusvika vakurwisana kusvikira mukadzi azochedza baba kuti ngavauye kopi mandiri tizotaura tese mutibatsirewo so vanhu vakazorohwa vese nemukwasha umwe akarohwa mazino ari kusheka baba vakarohwa kusvika vafa kutaura kuno kutaura tori mumwe charo zvino ndaya kutaura nyaya ine vamwe vagara mukati menzvimbo vanotaura vachiti nyaya iyi inenge yakagara yakanganisika kubva pakutanga dare racho raisafanira kumira rakadaro ndiani anofanira kuenda panzvimbo kana kuri kuti murume nemukadzi vakurana vachazokuwirirana kunoyananisa muyananisi webasa iri ndiani anogona kuenda ikoko ndiani asingagoni kuenda ikoko but tingazosvika here kana kuri kuti wati asise zvirizvo pakuurayana regai tozonzwa kubva kwadiwa vateereri nematambudziko neicho chekugreen valley icho kwadi muri yezimbabwe akatekuranika muzukuru kacho ndapindira mukati menzvimbo muri yezimbabwe yandinoshevedzera kuti nkai mukati menzvimbo yemkai mune nzvimbo yanetsa nekukuvara vanhu vachinge vachinetseka zvakazoitika ndezvekuti vanhu vakawanda mukati menzvimbo yandiri kutaura ikunkai iyi vane zvirwere zvemakumba zviposwa zvekuti mukafamba amudariki mishe mitatu musati masangana nemunhu ari kukamira akuratidza kuti gumbo iri riri kurwadza gumbo iri rakazvimba kana kuti ritori neronda risiri kupora nzvimbo yandiri kutaura iyi mukati mevhileji imwe chete ine vanhu kwanoita 17 vanorwara nemakumbo kusanganisira nevamwe vasingatofambi kuchibva kwanzi kuda kutsvagwa mubatsiri anouya kuzobatsira nzvimbo ishi but ndida kutoba kuti munhu akabva munzvimbo yekuharare achiendeswa kunzvimbo yekunkai pakutanga aenda ikoko iye pachake paakadzoka haana kudzoka nemadheti nokuti mubatsiri uyu anga kutorwara makombo mushure mekuunganidzwa kwevanhu kuchinzi taurira kuti uyu mubatsiri pavabatsiri vatakatsvaga tese ndiye achave mubatsiri uyu achava kuzogadzira panapa achidzokera achiti ndichakupai dheti ndobva atozisiya dheti after dheti iroyo haana kuzokwanisa kuuya ndiye anga kurwara makombo pane nyaya mandikambonzwa muzukuru muchitaura kuti mushina unoongorora zvokuti kunobatwa mbavha pavakazoenda kumbare muchina iwo ndokapedzera kutobiwa asi ndiwo waibata mbavha vakomana vakaugadzirisa ndiwo unonzi unobata mbavha kuti wakaenda kubritain ukabata mbavha dzakawanda sei ukaenda kusouth africa ukabata mbavha wapinda muno muharare ukanzi kumbare mbavha wabiwa saka mubatsiri isidi yokuti anobatsira ndiye akabva takakurwara makumbo ari ikoko haanazokwanisa kudzokera ndobva ati mirai makadaro vaudzei vanhu kuti ndiri kuya musi wakati paakati ndiri kuya musi wakati akaita sokuti ndiri kuya musi wesvondo ndobva auya uri musi wechina ndobva ati sabhuku udzai vanhu kuti neurombo kusainiridza bhera mubatsiri azoya nhasi ndopata kutakaita sei vanhu vakati takutikana pose moti akataenda kumunda vamwe tandakatobuda zvoda kuti pamwe chete zvikanzi mubatsiri akurara achibva arara mubatsiri mukoma KB ndobva pamuka panzvimbo yemubatsiri paine munhu akagara ipapo akatomuka akarara
aripo ipapo achibva anzi nobatsiri no itai kuti aende atishandi naye ngaaende. Vanhu vachibva aenda, vanhu vachibva azoshevedzwa ava masikati zvikanzi wei panapa vanhu tizivisane kuti seenda zokasira kuuya. Pandakauya inini muri kuziva here dambudziko remuno? Vanhu vari kurwara makumbo. Munoziva here kuti pandisina kuuya pepe bvunzai sabhuku wenyu kuti chii chakaitika? Ndikadwara ini. Zvikanzi tarisai gumbo iri ranga rakarohwa nyora right round. Hey, kunzi zvanga zvatooma kureva kuti neni pandakauya kuno kubaya zvanga zvatoisika. Saka kuuya kwandazoita nhasi, pane munhu atouya pano achitoti zvemakumbo zvaakaita zvishoma zviyazve ndaifanira kutofa pasora nhasi, but ndiye azomuka akarara pano. Handina kuda kumunyadzisa, ndamuti ngaaende kumba, asi sabhuku ndamusiyisa nasekretari wake. Ndiri kukumbira munhu uya amuka akarara pano nekutonhora kwakuri kuita uku asina kupfeka, akarara ari paberere remba. Maniseche ngauye pane vanhu apa ataure kuti ndini. Munhu abva aramba kuuya, sabhuku nokutya kuti anongedzere kuti imimi handiti ndibarara ndimawanikwa panapa. Sabhuku akanzi ndinobatsira sabhuku tibatsirei. Sabhuku akati kumubatsiri ndapota zvangu mukashanda neni muchidaro munenge mandiomesera. Kutokudanai zvinoreva kuti hatikwanisi zvinhu zvamuti ndiite izvozvo. Ndosaka takashevedza imimi. Kana mune zvamunoda kutaura, kana mune zvamunoda kuita, itai. Zvikanzi nemubatsiri, kana munhu aramba kuuya pachena uyu, pekutangira nyaya handina. Vabereki endai kumabasa, tiri kurara futi nhasi, takuchita basa mangwana. Ndoda kumbogadzirisa nyaya iyi kuti ndinyukure munhu mukati mevanhu ava kuti uyu ndiye arara pano hazvichaiti. Uye zvine sabhuku chaiyo vati vanotya uno kuti ndakavashedza sewitness kuti honai munhu arara pano uyu haana kumba here, hapana pamunomuziva here achigara, uyezve hamumuziva here. Vakati ndomuziva, but haisi mhosva yaitwa nasabhuku. Ndaonawo kuti sabhuku ndemumwe anoda kubatsirwa semi, saka vangakwanisi kutaura. Ichazoita mhosva yekunzi sabhuku ndiye andiurira mberi kwanu. Saka takuenda kunorara, ndakutsvaga munhu wangu tionane tese, vanhu muonane mega kuti uyu ndiye akarara panapo. right. Vanhu ndobva vanorara, vanhu vanorara mukoma KP. Murume uya ndokuya ndikupinda muruwanzi futi, ndokuenda panga pachenzi ndo pari kuitirwa matare. Vanhu vachaungana mangwana, changa chatovakwa chizumba chokuti ndo chinenge chichipinda vanhu wana mukati imomo. Ndobva anopinda imomo angane kabadza kanenge kambezo kakatooneka kuti kanga katocherwa ka1, asi zvaida kuiswa zvanga zvisati zvaiso zvakabatwa maoko. Next 2 kaundi chigaro chainzi chinogara nemunhu anenge achiridza mbira arimo imomo, ndo chakaonekwa kagara gumbo achiti handisi kukwanisa kusimuka. Akagara kutsika pasi asikazoro, akatozosumudziwa nevana vake kuendeswa kumba. Makumbo haana kuzvibana kuti sei, but kuti akurigumisa pasi kudai so aivovora kuridza mhere. Achibva adzokera, zvikanzi chiendesai kumba. Zvikanzi sekretari nasabhuku nekomiti yenyu nevanhu 1 by 1 ngaabvunze murume uyu kuti umwe apinde ashidei umwe. Apasi pamba pemunhu apa, inzvimbo yamakachisarudzira kuti iende so mubatsiri achibva ati zvandakuita panapa ini wanike ndine mashoko andakandasiya mukoma KP. Murume uyu ndigodobori anotozikana ndokuita chitsinga, ndo basa rake rikuramba makumbo. Right. Yesu ndiye anga achikanda zvinhu izvi munzvimbo, vanhu vachirwara makumbo vachinorapa. But vanhu vanga vakuzviziva manje kuti akakufunga iwewe anogona kuti nditengere doro. Ukaramba kutenga doro anoti mari yangu uchauya nayo. Punishment plus good move. Ndiye murume. Saka kuti ari kunokuita mukoma KP, mubatsiri akabva ati ndiri kuda vese vari kurwara nemakumbo garai apa, ndiudzei zvamuri kuda imimi. Hey, munhu wenyu mumuzive here mimi? Zvikanzi ndinomuziva. Zvikanzi ndikati mutaure hamutaure, munotya handirika. Saka zvandafunga inini, ndafunga kumboenda, ndichadzoka panapa after 3 months. Mari dzamanga maunganidza dziya kuti ndibatsire vanhu imbodzorirwai, imbobatai. Ndakumbodzokera, ndokubva adzokera mukoma KB. Murume achinzwa kunzi kwakaungana vanhu iye ari kumba, ndio mashoko abude kunzi mubatsiri akumbodzokera. Kwanzi murume akabata famba achigwesha nedumbu achishandisa magokora aya kuzama kuti anosvika pakaungana vanhu. Makumbo haasi kuita kutsika pasi,
kunosvika achiombera kuti ndiri kukumbira kuti musaende, itai kuti vanhu vari kurwara nemakumbo tipore. Zvikanzi ndine mashoko anzoda kubva kwamuri, kana mataura mashoko iwawo mberi kwevanhu vari kurwara, tinoita basa. Achibva ramba kutaura, mubatsiri achibva pinda muti achibva aenda. So murume uyu iko zvino zvimukoma KB, vana vake ndine urombo, ane mwana wake anoshanda basa riri muhurumende, anoshanda basa rekutosunga vanhu kana vachinge vakanganisa. Mwana uyu mukoma KB akatoenda palive nokuda kwemakombo. Mwana uyu ndakagara pasi naSabhuku kuti Sabhuku titsvakirei munhu anobatsira munhu. Mushure mekuita tsvakurudzo achibvaona kuti ari kuita zvinhu zvindiani. Mushure mekuudzwa nababa vake kuti ndakakudzidzisa ukaenda kuyunivhesiti ukaenda kunze kwenyika, but ndaikumbira kuti mari yaunotambira unoitsemura nepakati woshandisa imwe uchipa kwandiri nokuti ndakakudzidzisa. Akatadza kuzviita. Nekutadza kuzviita ari kuti ndine loni yandakatora kubasa inoda kubhadharwa. Saka ndikasabvisa mari iyoyo ndinoita rombe pana pamutemo wauya. Ndozvaindikonesa kusvika nhasi ndiri wari kudai. Uyezve ndine vana vari kuenda kuchikoro, ndakanga ndaisawo vana kuchikoro, zvikoro zviri nani zvinoenderana nokuti ndinoshanda, ndinozivikanwa. Saka ndakaenda kukundikana kupa baba vamari. Uyezve ndakagara pasi nemukadzi nechete 50% kwamudhara 50% kwatete. Mukadzi akati kwete achibva aramba. So baba vari kurwara nemakumbo, but ukavatarisa kumeso kwese ndizvo makumbo hapana pakasvimba, asi panoita sei, asi hatsike pasi. Asi mubatsiri akati after 2 months vacho vari kurwara ava vachibva vanzi pindai mumotokari mangu ndoenda nemi, kana tazowana munhu aikonzera zvinhu izvi ndiye achabhadhara. Hei, ndokubva vatakurwa. So zvandiri kutaura izvi zvine 13 days pavanhu 17 4 vakatodzokera kunkai vapora vakufa apa. Vamwe ndo vachiriko, baba vachiri ngochema chivovoura varimo. Yeti pavana vavo vamwe vanasikana, mwanakomana 1 ndiye 1 uyu anoshanda basa uyu ainzi 50% kwandiri. Ndiye aitomboti dzimwe dzenguva shoma iyoyo aitovapa. Vamwe vese vakarorwana nabhosho. Saka vamwe vana vasikana vari kurwara futi nemakumbo. Aiwa, vasi kurwara, angachirwara mukomana uyu. Baba vabvuma here kuti ndivo vakasota mwanakomana? Havasi kubvuma, asi mubatsiri kuvarwere avaudza. Ndokusaka akati kumurwere uyu, udza vanhu ava kuti chii chiri kukonzera kuti varware. Shoko rinobva mauri nedheti tinobva tashinja. Takutorapa vanhu kusanganisira newe watova murwere wemakombo. Ende haana kuudza vanhu. Ende neniwo semubatsiri ndiri mumwe murwari wemakumbo, asi handina kuzvirwarira kuno. Ndakarwara ndaenda. Utaure futi kuti neniwo ndakaita sei. Nkai. Saka murume uyu achiudzwa kuti taura pamberi pevanhu akataura here? Aiwa, ari kuramba kutaura. So mubatsiri ati kana asati ataura ndichauya netsitsi dzangu, pati pari zvino ndodawo kubatsira mimi nenguva muchigwesha. Yes. Regai tidzoke tichinzwa kuti munoti kudiniko kubva kune icho chatsudzurwa chepa Epworth Green Valley nechekunkai nababa Isabel. Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM ndaweza to go pana mudhara wekuisa zvitsinga uyo muroyi ane simba radiabhurosi. Ndinonzi Tibas padomboshawa pamvere chena, pariseko padomboshawa pamvere chena. Nhasi ndozoti makachibata chemuti hanzi atezvara. Havasiro vaifanira kuenda kunogadzirisa nyaya dzemukwasha nemwana wavo. Asi kana watadzirwa pane vanhu vakanganisa, tine kodzero yekutonga kusvika pakuuraya. Atifanire kutonga tega. Ichokwadi. Regesani tibve munango 0713938538. Ibhorodewe. Bhorodhero. Takabata chimuti. Tiri koko. Mubhorodhero. Mubobo. 2 minutes past 11. Paka. Nyazura. Beyond. Deep down. Beyond, deep down, beyond, deep down, oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, Varoi avana piro mumba iwe
chokwadi akakusanganisa munhu iyeye Mwari ave naye. Ndinonzi Orphan Humba Mageza ndiri paGreenat side. Akomara Takasanganiswa na Mwari. Ndasodenga izvo. Papa. Yes. Ndabatwa na Edith Muzimbabwe ari kwaBulawayo. Yes. Zvikanzi Nyazura iri mugokwe ere. Nyazura isi mugokwe. Imanikaland. Imanikaland zvi. Tichida kwamja Nyazura iri kupi Zimbabwe? But tikita kana siri Manikaland chita kupinda Manikaland. Ameni baba. Mashono ndisi kuti Manikaland. Tibate itinzwe. Vekotudze kuti muri kupi. Yes. Icho kwadi muri ya Zimbabwe nderimo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza kutsudzura nekutaura zviri kuitika matima anose nyika ino. Nyaya yandinayo pana pamuri ya Zimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Nyazura. Mukati menzvimbo yaNyazura mune chitiko chakaitika chekuti baba vanogara pamba pavo nemhuri yavo, asi vari mukati mekugara pamba pavo nemhuri yavo pane akabuda panze usiku kumapasti 11 ndokunzwa mumugodhi muchiratidza kuti munoziva zvinoitika maramba vakamuribata mamwe inoruomvula kuti Come. Mwana chibva maipina kuti kana zviri kuitika mvura mazese zvamboitika medu mugoti ndime kumwa chetoma amungamboricha ndofunga munogona kunge mutori nechinhu chadonhera. Ndobva anoudza baba ndisekuru vati kurei asi ndo baba vepamba ndokuya netochi madhara manje vanogara nematochi ndokuya netochi uyu murume pakaundi tochi iri kuuya manje akati obvesicho saka yane makwiriro ake nemaitiro angaita mapindiro aita vachinosvika patsime iye angagara ona light achitobuda mutsime akarova pasati masisha but vakatozviona kuti ndibaba nhengiwo vachivashedza kuti ndakuziva ndibaba nhengiwo ndokutozama kumutevera ndobva vaenda kunorara zvavo mangwana kuseni vachibva vanoudza mwana wavo kuti ndikawana chawanikwa kumba kwangu ndiwe nemurume wako ndamuona usiku auya akapinda mudhamu achibhakucha mudhamu mutsime repamba. Yes. Saka ini handizivi zvinorevei chero iwewe unoreveza saka ini ndakudzokera handisanyaya dzakaona newe ndofosiya tsime rakabhagudzwa nemukwasha rinoshandiswa basa rei ndire kumwa repamba rotomwiwa mvura ndeyekunwa risati ravakirwa mati mukwasha angari marisesha akatobva paakabuda anotosiya hembe akatouya asina hembe dzacho akatosiya hembe mumba imboita vhidhiyo uchiona mudzimai akaudzwa here nemurume kuti ari kuenda kupi pari zvinozvo havasati vaziva nokuti ari kuziva nyaya iyi ndibaba vakaona mukwasha mumugodhi ndokuenda kunoudza mwanasikana wavo pavakatosvika vaida kutoona mukwasha kuti ndakuona ndakuziva ndokuona mukwasha asipo ndokusiya varayira shoko kumwana wavo kuti udze murume wako ndamuona so kubva zvavabva ikoko nezuro anga ri day 6 mwana asati adzoka kuti baba sekuru ramwe ndikaudza murume wangu asati audza baba nemukwasha asati adzoka kumba kwababa endo asati vasangana bati mukwasha ritooneka kuti baba pake aripo saka izvezvi kuti mwanasikana uyo akaudza murume wake here vakakonana here haana kutaura here havana kutaura vakamira vakadaro vava nenguva yakareba sei vane mwana 1 mungaziva kuti akura sei mwana uyu ndazobvunza hangu kwanzi mwana ane 13 years 13 years saka wanano iyi ine nguva mukwasha tokomba mumusha uyu mukwasha pane zvakakanganisira nenatezvara kuti nemudzimai wake sei akazoenda kunobhagucha mutsime ndichitora nyaya kwenatezvara sekuya kwazvo kuti hanzvadzi yemwanasikana ndiyazvunza nyaya anoirana nehanzvadzi yedu kwatiri shoko asati tasvika ndezvekumba kwawo asi kana kuri kuti nemukadzi wake anove sisi wedu kana kuti mwana wedu vakanganisirana anouya here kuzobhadharisa nyaya iyi achidhigita munda medu kana kunotema chikafu chiri mumunda kana kupinda mugadheni uko wake Nyazura yave Manikaland ndinonzi mai mukaro pabudiriro padhuze nerusape iManikaland province iyo hanzi ndinonzi Seimo Barwe panyazura ipapo. Yes. Manikaland iManikaland ndikona Brian Samaita Eastern Igwe chiko dai right vatezvara vakazokwanisa here kutarisa mutsime hapana here ushereketwa wakasiya hwaitwa nemukwasha mutsime umu kwa hanzvadzi inoti kwanzi baba vati tinofanira kuti titsvage mubatsiri but vanakomana vachibva vati iwo
apa hapana nidi kutsvaga mubatsiri. Kana muchitsvaga mubatsiri muno zvinoreva kuti muda kuzoshandisa tsime. Isu tafunga kungoti tingovhara mugodhi wacho. Ishokwadi. Usashande. Nokuti zvaitika imo matizive zvinoreve. Ndizvozvo. But vachavhara mutsime. Mukwasha kana asina kudzoka kuti auya kuzonyanya yake. Vanofanira kuita sei? Si chakapa kuti mukwasha aende kunodhigidha mutsime umo. Mushonga here? Pane zvakasiya zvaita here? Kuti aramenya joroso. Pane chakakanganisirana here naTezvara. Pane chakakanganisirana nemukadzi wake. Asi zvinobhadharo riri kupinda mutsime raTezvara. Tiri kukumbirawo ka ndiye naunza nyaya kuchimuti. Anzadzi handifunga riri kusvika mukoma KB. Kana vachikwanisa tsano ngavatitorerawo ka tsime iri pikicha kana ka video tuone kuti tsime iri rakakura sei raibhagudzwa nemukwasha. Ende vari kubasa zvawo but vati vari kunditumbira munhu ari kundipa. Ende mukaenda zvakare pachannel muchanoona pakapisirwa hembe dzemukati dzekusanideo. Toda kuona kuti mukwasha akangoti chobwi achinyura dzika pasi achinyura ende tsime racho rakareba sei. Okay, rega timbonzwa vadiwa vateereri 0713938538 0713938538 chakapa kuti mukwasha aende kunodhidha mutsime iro kumba kwaTezvara. Anaiwe asatinanza nyika ine Zimbabwe inonaka mali inonakirija. Alright, po rikiti bvu Nyazura ndinonzi Nyamindu Innocent kumandeya Bermuda Honde Valley. Honde Valley nobata chimuti kana mazogara baba Isabel. Kunoda kuenda kumabanana huko. Kunoda kuenda kumabanana. Alright, rega tingonzwa kamashoko anotevera then tozotoraka shota anzi kudini Natasha Ziko ndibatsirewo ka message. Alright, tichimbonzwa kuti yanyorwa kunzi kudini hanzi okay mukwasha uyo muroi chete ndinonzi Magi kwa Mutare handibve pachimuti. Thank you so very much Magi kwa Mutare. Konsepo tafadzwa shakururama. Alright, amusati mapiwa dzimwe nyembere nebasa ramuri kubata iri. Imanikalendi Konsepo tafadzwa chakururama. Ari kumanikalendi. Hanzi na konsepo tafadzwa chakururama. Mukwasha uyo mishonga here kana kuti igavakava kana kuti inhundurwa. Ababesa rakadzama rataurwa here. Chokwadi chocho. Senyika nyika yakuenda kumawere tinogona kuseka zvedu kuti inzwai Nyazura, inzwai Nkai, inzwai Epworth, asi tichaita sei mune remangwana. Ukaona mukwidza wako nyaya kureba ziya kuti makuda kuenda kunotenuka. Yes, ndikuoneka kuti uloperera. Ndiani achadzosa nyika kwairi kuenda uko? Because hazvisino maoka izvo. Aiwa zvisino maoka. Mukwasha kubva mumba asina kupfeka 500 meters kuenda kumba kwaTezvara chubwi munchera ari musugani. Akana bata Nyazura here baba. Nyazura yedzai kubata mukwasha baba Isabel. Kumbirai nhamba dzemukwasha mutaure naye mumubvunze kuti mukwasha si chakauya mauri chakapa kuti uende kumba kwaTezvara ndiwe here kana kuti vaTezvara havana kuona zvakanaka. Ende timu redu rinotitumira mapexi redu rauya tsime rauya ka izvezvi vari pakati pekuti vamboona kuti chii chakamboiswa mukati. Muchatorona ratoiswa ladha mukati kuti vaone kuti chimbori chii vasati vaita zvanga zvanzi nevamwe rofana kupfutsirwa vaite sezvanzi imbori onai kuti riri sei. Yes, saka vari kuzama kuda kuona saka kwanzi vamwe vari kuti anoona zviri mukati imomo chii because makapinda munhu tiri kutovhunduka ko kana zvinhu zvakaiswa zviri mukati memvura ukapinda mokosazvikuwadza so vakanda ladha asi vane zvavada kuona saka izvezvi manje mukaenda pachannel yedu munoriona tsime. Gara wajoina National FM WhatsApp channel uoneka tsime rakapindwa nemukwasha 11 o'clock usiku. Asi kwanga kuti Nyazura inotonhoraka kwanga kuchipisa kuwanda kwenyaya yemukoma KB. Zuro ndi zuro manje pane murume aitoenda kumunda akatakura demo rake ari mukati mekufamba ndokusvika panga pakagara vamwe vakomana achibvaona tai rakadonha musaidi merodi ndobva aritora akarisa pasaidi akati pandiri kudzoka kwandiri kuenda ndiri kutora ndobva naina raro achidzoka ndokuwana riripo ndokutaka kuti demo rake achipusha tairi ere asvika pane matombo akagara vamwe varume kuchibva kwangu achirikati mberi kwake anditika akabata tai ndiye munhu wepasi mbichana vakagarudzira kuti munhu atidona uyo kusvika kunobata ndiye murume kudona pasi ndiye zi akatorara akatofa ipapo.
taya muri kutaura spare wheel itaya risina rim. Okay, rasina kuzoongorora kuti rakasiyiwa nokudonha mumota here kana kuti rakatofawo zvaraite sei rasiyiwa, but achifamba kuti konzi nevakagara padhuze vakangoona shiri mberi kwake akabata tai, ndiye munhu achienda pasi mbijana akazonosvika pasi atobatwa nemamwe vanhu, but ndokurara ndokutorara. And mapurisa pavakashedzwa vanga vasori newo mota, akatorara akatochengetwa nevanhu munzvimbo, akatozowanikwa mangwana akuda kunovigwa pakangorikana nyoka yapinda mukofuti. Inyazura iyoyi, inyazura futi ya pakaipa rekukaurisai ndokudhidha mutsime iro. Thomas Mateta, Cape Town, South Africa. Kana kuti mkoma KB aigononga itopfuurira musha wese apa kuti wese achamwa mvura iyoyo apa sipake. Ntsiyani chirasara ngati chakakonzeresa chii chakakonzera kuti anopita ibobo aita mhiko dzei. Piwai namba dzemukwasha timbotaura naye. Aiwa titombata. Piwai namba dzemukwasha timbotaura naye. Iwewe chii chakapaka kuti uende uko? Bosho iya inetse mukwasha mwana. Right. Kunongedzana cheko apa wangari usiku anogona kuti kwete munhu makaona asirini. Okay. Ende anikodzere kuramba. Right. Nekuti havana kumbata. Wangu vakaziva but havana kumbata. But mukwasha mwana. Vanomudana mukwasha. Tsime rangu mvura haisi kuite. Rauda kupwa, roda kukupwa. Mukwasha ondikupire tsime. Right. Mukwasha ngazokupa tsime. Iye ega kana chifunga achaona kuti ini ndakadhidha mutsime ravatezwa but vatezwa kuti uzokupa chii. But zvinoita here kuti atezvora hodze mukwasha kuti tsime rangu harisi kuita zvakanaka, huya uite se uri kupi mukwasha. Kana chikwanisa kunzi uya uzopfirira imba, uya uzondivakira imba, ndikakona kuzokupiswa tsime. Mr. 11 akuda kutonzi uyai kwavatezvera vamuzokupa tsime. Yes, vanonokupa. Pani muteereri ari kubva kunyazura anga achitokomenta nyaya yemurume akanhonga tai akatanga kuita se kunonzi kuita se kurikungurutsa achibva angosangana nechishiri ikamuti mberi kwake ndovatanga kuenda pasi mbijana atoshaya. Vanhu vakatorara vakachengeta munhu usiku wese. Pane munhu atokomenta meseji yacho yatiza. Then kunyazura zvekare murume akatenga motikari. Kune murume akatenga mota nhatu pamwedzi muviri. Hama dzikati makasi tese tiri kushanda, iwewe mari hausi kana kuikorokosa iwewe. Wakaona kupi mari? Taura apo mufamily mune zviri kuitika zvikanzi taura. Kana usati wataura mota idzo ngadzipake hadzifambe kusvikira vakutonga vega. Akati mirai ndikuudzei vakomana kwandakaenda. Mangwana uyai pachimuti. Uyai pachimuti. Uyai pachimuti. Aiwa akapiwa bhegi. Bhegi akapiwa. But bhegi iri manje rine muko. Haasi kuvhunduka zvaakanzi aite. Mota nhatu izvezvi mukomana ari mukaona mota dzainadzo nemumba maari kubuda achifamba zotokuudzai kuti pane zviri kuitika. Ko atingakwanisere kuzoona mapikicha ari moto. Ndosachiri mangwana kati tiripo tichidziona tichidziona dzese mota dzinenge dziri ti. Hanzi nemwe muteereri nenyaya yemanjuzu ari kunetsa mazuva pamwe mukwasha achida kuita munjuzu. Zvikanzi pamwe angatsva angautonedza temperature. Regati mopinda mukubvabvadza kudzodzera nedziri kuitika matimba nesenyika ino. Paka Harare Sanazi. Kune murume akaroora mukadzi wake. Kutaura kuti kwatova nevana vaviri vachigara vese murume nemukadzi makore maviri muri yeZimbabwe. Vana vaviri zvinoreva nguva neudzamu watinoremekedza mereji vanhu ava. Yes. Zvakazoitika ndezvekuti murume uyu anoita basa rekuisa matiles mudzimba dzevanhu. Saka anotokokwa haiwa zvinda nekuti aenda kure sei. Dzimwe dzenguva kana akaenda kure anenge achidzodzwa pamba. Murume uyu anotofambawo nemotokari yake. Murume uyu zvakaita anga asisari ari pamba achiti ndiri kuenda out nebasa. Asi zvakaita murume uyu ndezvekuti murume uyu akaita girlfriend iyi anga ane nguva nayo but anga asingazivi mukadzi. Vachigara muSunningdale zvakare imomo girlfriend iri muSunningdale imomo iine mukadzi wake vari muSunningdale vachigara munzvimbo dzakangoti siyanei but zvokuti pavanonotenga kutori nevanhu vanotozivana nekumba kunobva murume uyu nemukadzi wake uko vachipindana zvokuzivana zviya. Okay. Mukadzi uyu akarwarirwa nemwana usiku akamutsa maneiba ake
kusvikira vaita zvekuti vangatsvage mota yekuti itakure mwana iende naye kuchipatara. Mukadzi upi? Girlfriend. Aiwa, muridzi wemukadzi. Murume. Kurati murume ndiani mwana arwara, but murume pakarwara mwana uyu murume anga asipo, akarara out nebasa. Zvikanamwe muri kuti vane mazuva vasipo. Kumuti murume wenyu tinoona inogara pakadai ndipo inorara vanhu. Inombopaka. Zvikanzi izvezvi nhasi iripo muchiti wakaenda out nebasa. Ma CCTV atinawo munyika muno. So mukadzi anakwanisa kuenda nguva iyi, vakatakura mwana vakatsvaga mai wake wakaenda kubasa. Vakudzoka kubva ikoko ndobva vadarika kweko vachibva kutoona mota iripo yakapaka. Mukadzi haana kupinda imomo. Mukadzi uyu aitomboshanda basa remutemo. So akanzi nevamwe ngatipinde. Akati inini hangu ndine kumba kwangu, murume wangu ndiyaenda ikoko, andikwanise kunopinda pamba apa kunokonzera uye zvese zvakuti mumhandisiwe angu. Achibva tozwa kuti mukadzi uche ndiye akadai so kusvikira mukadzi uyu akatomboona piki remukadzi uyu mufoni yemurume wake vari vese, but aingofungawo ndezvimwe ambayo ndekupa asingatozivi kuti vanogara musaningi ndiyo. Ndobva azoenda ari mangwana atsvaga munhu wechikuru, akatosvika mota yemurume chiri vhesa. Mota yemurume akaita nguva yakareba sensiku zingazi mazuva akatorine 4 days asina kudzoka achitofona zvezvekuti hamuna bhanduru iri mai mwana achitumira but achiti ari kubasa but iye ari mumusaningi chinekewo. Ndobva azosvika kuseni kumapast 8 akatoona mota ichitorivhesa, ende anga atogara tara rimwe munhu ari padhuze anga kutofonerwa mota yakurivhesa, mota yaida kubuda. Saka amai mwana mota yachirivhesa anova mugirlfriend vanoperekedza mota vonoisiya pagate, vabopiwa hagi vozodzokera. Mota yakatoperekedzwa, mukadzi akatosvika, mukadzi uyu girlfriend ichitofambawo pasaidi pemota yachirivhesa mbichana kuenda kugate. Ndobva vamira. So pavakamira vamira kuti murume paari kuona mukadzi wake obvious akadzora mota achamira kutaura nevanhu, murume haana kumira. Ndofarwa pasi ariwa pasi kwasara mukadzi. Zvikanzi nawa mugirlfriend tikubatsirai nei. So girlfriend yaiziva maiguru than maiguru kuziva girlfriend, but maiguru vanga kutochonyerwa kudhara nemaCCTV enyika kunzi uyu andiomona ndiye mukadzi wachona. So mukadzi akuda chivini chekuti ndatiwo ndibvunze kuti murume wangu sei kunoko zvakamira sei. Zvikandi mukadzi chii chanetsa, chii chakamboita kuti musiiwe, chii chakaita kuti murume achirare kuno adiwa musamuzonde iraki rake. Nguva yamakadiwa imimi ari kwakasara sezvamaita izvi. Zvikanzi aiwa murume wangu dai mataura nezvakanaka nekuti murume wangu. So pane shoko rimwe rakataurika rekuti imimi kana musina varume hamufaniri kupasa dzimba dzevanhu. Munofanira kuziva zvakare kuti kana munhu mwana akudai akuratidze kuti ndine mukadzi then kantaurirana kwete kuti mundipindure rafu. Zvikanzi amai mwana hamuna chamunotoziva imi, muri wekugara kumba chete. Zvinhu zvingari zvandikakuitira imi amutendi handiti girlfriend amutendi handiti ndakakuitira zvinhu zvakawanda munozviziva here? Bvunzai vanhu pana vanora sei. Ndichori munhu ndozviitira zvinhu zvake, ndoenda kuCape Town, ndoenda kuPretoria, ndoenda kuTanzania, ndinohodha zvinhu, nditori business woman. Otherwise murume ndinomubatsirawo zvimwe nokuda kwemari. Mari dzamunodya kumba kwenyu dzimwe dzitori dzangu inini. Muri kuona here pana pakana makatarisa panapa, muri kuona panga yepamba pakatakwatakwa. Pamba ndepani? Pamba ndepake mukadzi. So mukadzi achitoziva kuti pamba pandipe mukadzi nemurume kuti murume wake pane mari yake. Zvikanzi hembe dzamunopfeka imimi musangoblinge ndirika dzinototengerwa neni. Regai ndikuudze dzimwe dzembe pahembe dzenyu dzakafanana nehembe dzemukati yakati hamuna hembe yakati, hamuna hembe yakati, hamuna hembe yakati, hamuna hembe yakati. Izvezvi mataiti mangana akauya ndini ndokutengera inini. Mukadzi ende zvinhu zvakataura mukadzi kubva ipo munhu pakangoti wiki akati kune vanhu vakauya nawo zviri kutaurwa nomukadzi uyu ndizvo ende chikwere ndo hembe dzandinadzo, but kana ari iye anonditengera hembe munoti ndararama kusvika papi? Ndogona kungofa anytime. Achibva aenda kumba vanganaye vakazama kumunyaradza kuita sei. Pakazosvika tete hanzvadzi yemurume yakabva yafonerwa, inogara Motorforce, yakafonerwa. Payakasvika hanzvadzi iyi pakambotongwa nyaya zvakare kumashuri nehanzvadzi iyi. Tete vachireverera hanzvadzi yavo kuti no vakadzi mune shanje wati ndo pakaita hasha dzemukadzi kusvika akunochema akati unorevesera zvikanzi chokwadi hembe dziri mutaudzwa dzese nongari pakabvuma. Ndo pakapinda pakati hembe tete ndowatoti kana dzakadaro hembe adzite murume wangu unokuvadzwa. But pane pamwe pakazoita kutsamwa mukadzi uyu kuti vanhu vakaungana ipapo akanzi nevamwe mabvisa hembe hamuna dzimwe here dzamuinadzipo. Mukadzi aifanira kutobva kana kuti asisa dziri aifanira kubva panze pane vanhu
wopinda mumba unobvisa futi chimwe chipfeko chakapfeka wodzokera nacho chipisa akachibvisa ipapo pane vanhu vanomumira kupinda mumba ndobva abvisepo pachibva kaenda moto pavepisira marara ndobva wasika hembe dzese achibva dzipisa ipapo saka hembe dzese dzakatengwa namagirlfriend dzemukati dzakapiswa ende atoti nemataitsi hembe inopfekwa mukati yese kubva kumabra asi nai baba Isabel murume uyu aitambira zvipfeko zvemukati kubva kugirlfriend achinopa mudzimai wake kuti zviite sei ina handisi kuziva kuti mukadzi uyu ndiye aitengera murume rekanti murume aiti kana akada kutengera mukadzi wake semunhu aizivaita madhiri ake kuti ndikabuda ndikavharavhara ndichidzokera ndodzokera ndirikari kubata maoko aituma mukadzi unotengere ari iye mari yake kana kuti mukadzi uyu ndiye angonzitengera maiguru avo but uyezve zvinoita here kuti uti girlfriend yako itengere hembe dzemukati mukadzi wako 11 minutes past 12 regai katinzwe mashoko kubva ku muroora wenyu anachatira chakaipa ndekuti angoda kunzwisa kuti kana imimi muchida zvekuroorwa uyaitizivani kwete zvekuti murume anogara mazuva asingarowanikese zvikanzi hauna chaunoziva chakamboita kuti usiwe chii chakaita murume arare kuma kwangu chii adiwo samuzonde ende aiwe hauna dhiri ende hauna chaunoziva hauendi kana kushopu kunotenga zvinhu hembe dzaunadzo dzese sehembe yakati neyakati neyakati ndii ndakakutengera zvakave zvipfeko zvemukati zvinokwenda kuita 13 gumi nezvitatu kusanganisira mataitsi hembe dzemukati diki dzachona nemabra zvakakwena kuita 13 saka ndo zvamatumira pa WhatsApp channel ndo pasakatsvira pane dota apo ndo pakatsva zvese ndo pakaenda kunotsvira pane paunopisira wamana ndo pakanozopisira ipapo kuti izvi ndakutopisa ende akatotsira simba rekuti kana zvakadaro muroora ngazvizve ndiwo vatete murume akazodzoka iri akagarwa naye pasi murume izvezvi asi tadzoka kumba kubva rini kubva paenda iko zvinoika nezuro ranga rizuva rechingani rechi6 asi tadzoka kumba kuti achiri kwangirlfriend moteri kutoonekwa iriko kwangirlfriend hey vane mhuri yakura sei vane vana 2 pashata paipa Zimbabwe 0713938538 kana usati wajoina channel ingotumira wedro kuti link gara wajoina nhasi ingotumira wedro kuti link pa WhatsApp number dzinoti idzo 0713938538 0713938538 kana pa 0712393852 0712393852 kana wajoina ukabuda mukana wokuti udzoke panenge pasisina saka gara urimo muchannel imomo uchingoona kazvese zvinenge zvakandwa imomo uchipindura uchizvihwinira handitika pane vamwe vari kujoina wobva wabuda wojoina futi saka ukangobuda chete ameno zvako vamwe vanokuzochema kuti tidzoserei mukana wokudzokera panenge pasisina regai tingonzwa ka ari parunhare halo pa National FM radio yes baba vali mushe baba zviri kufamba here aiwa bozo kuti tibatsirei tinzwe uyo mukwaje ukudhikita mudzamu wane vanopenda iri mushe ndakambonotetwa ambonotariswa pfungwa ndakambonotariswa pfungwa tiri kutaura nani ari kupi utana Mustafa ari paEpwetha paheadlands Epwetha aikati kuti pfundi chani alright mukoma dakumhurira timu rangu raminaro panapa kusanganisira paeyo baba mukuru weMwepwezi na baba kana baba Jaini vese vanondiziva ndingovakomana mukumira mudebve paeyo katatu mubatsiri mutienzanise ndinonzi gogo amakenosa kwedzonganga dzakupa vanhu kuti zvipotwa kuti vanhu vauye kwadziri ko ndo zvavanoitazve kuti vanhu vaunganeko kuti vaite mari iyo nganga yaregera kuzotombatsira tione kuti zvafamba sei pamberi apo nekazowana vanogona akakugadzira pane vamwe watobatsirwa kudhara handiti maona kuti nekuti havanotoda kutorapa vanga vakakanganiswa vai asi handizivi zvangu pane mashoko emubhaibheri aye kuti usadzosere chitema haiva chitema chinodzosерeka manje nekuti yokatondirera ndizodziwe kanyemba itotonokuendera kwasekurukaniwa saka muri kuti udie mainosa sekura vari kutogona zvavari kutoitawa kwozotiwo uyo mukwasha ukura yatezvara vake uyo vada kuipika umanekisiti wedu ipurasire kwadhangwezi kaitogona kuvatorera muri padhuze mwati manekisiti wedu apa ndoda kutogeza so ninotsvaga kuti nhamo iri papi da kuenda kunhamo muda kuenda kunhamo kwacho ndinozozwisisa nega ngekuna rwezima rokugeza kuti zvakanzofamba sei nafarai mukanda kure pakurosa apa vanyatsondidzo kuti chii chakaitika plaziwe vana baba vedu havafanha nokugadzirisa kanyaya dzangu inini nabanozi hadzigadzirisi kuna baba wangu dzinogadziriswa nani
naatete vangu kana nambuya. Asi kana baba vakasvika neshamwari yavo, iwe semukwasha unotadza here kugara pasi motaura? Vaifana kukuharara, saka mukwasha yakuratidza kuti hana kuharara, akabva azvita kuti iye ndiye mukuru, asi simuti bage marimo maanobatwa. Aiwa, mapurisa unoita basa ravo. Mapurisa kuiwa epadombo ana Constable Gwena ndosaidhi ravo kairo. Ndinotemba nawo ka Constable Gwena. Ini ndotemba nawo zvakanyanya, plus vanogara muGlenwood vane kudziwe pazvakaitikira. Aiwa, tinotenda mapurisa, batai munhu. Batai munhu wese naporiki wese ngavauye kubva mutauni vauye vafambire nyaya iyo. Tinoendawo futi unofambira nyaya iyo, ndinoda kuendawo. Aiwa, tinotenda Mainosa ave nawo nekuti nyika yese yakazviona kuti Mainosa vakatsafa. Bye Mainosa. Paita munango pandedwe. National FM, alo? Kanyemba na Bozhongora. Zviri sei mukoma wangu? Aiwa, zviri kufamba here. Tiri kutaura nani ari kupi? Kana Baba Shalom paBorodeo. Baba Shalom. Mati kudi tibatsirei? Ndingangotaura nemi chete. Ndiri kumbira kuti munhu akamusanganisa Kanyemba naBozhongora mari yavo naye. Kwaita sei? Nokuti handichatoiti zvandinoita kumusha kwangu nekuti ndakangokuteererai chete. Pamwe ndakakanganisa kunzwa mukoma. Mungadzokorora mati kudii? Ndati munhu akamusanganisa imimi Kanyemba naBozhongora. Mari yawe nemi nokuti handichaiti zvandinofanira kuita, ndoramba ndingokuteererai. Munenge makabata chimuti. Ndinga ndangobata chimuti ndingoti Kanyemba naBozho wari kuti. Saka mwari ave naye. Mwari ave naye munditisiwe una bosi cheka kuti ndo zvanditaurwa navo vaShalom. Kwazi musitse nyaya kuna bosi cheka. Aiwa, tinotenda Baba Shalom. Rekati motora kamuterere parodare. Hello pa National FM Radio. Hello KB. Hello. Kanja ndiri kufamba here. Aiwa, boku noko ndiani wadari kutaura ari kupi? Kutaura neanonzi General Mukwasha kana kuti Brighton Anok ku New Parliament ku Mount Abbey. Ku New Parliament, kuritani ku New Parliament. Aiwa, kuno kuBozo. Tibatsirei mukoma wedu. Uri kuona nyaya iri kuitika iyo zvinezvi. Ngedu kwaenda kwakumawere. Kwakumawere. Kwakudamina matu. Vabatsiri vagone kubatsira. Ichokwadi. Because zvese zvatikuita hazvisi normal. Hazvisi normal mukoma. Mumwe nemumwe ari kungoita zvaaita zvinoshamisa, zvinotyisa. Saka muchaona kuti isusu tega kuti tizviti tinozvipedza tinonyepa. Zvingada ani kuti tibatsire tidzosereka nyika kwairi kuenda uko? Tese sevana veZimbabwe. Kuita chinhu chimwe kubatsirana kuzisa even vabatsiri vacho ngatidzoke munzira dzedu dzekubatsira chaidzo kwete zvekutsvaga mari zvakuitika izvi. Ndizvozvo. Nekuti vamwe vabatsiri vacho ndo vakutowedzera pamatambudziko pavanhu vari kutambudzika. Se ichi chokunkai ichi. Handimaona manje zvinenge zvakuitika. Vanhu vari kutsvaga mari. Vanhu vari kutsvaga mari instead yekuti vabatsire vanhu vari kutambura. Saka isusu tingatasira kuti zvinhu zvingadaro zvinototizira kupi. Mukwasha, ko ichi chekunyazura munofunga kuti chii chakaita kuti Mukwasha aende mutsime? Mweya yetsvina inofamba pavanhu baba. Ndo zvatiri kutaura izvozvo kuti vanhu taakungoita zvinhu zvisiri normal. Hazvisi normal. Nokuti inini kana ndakagara pano chii chingandipa kuti ndinopinda mutsime rekwatezvara. 500 meters kubva kumba kwako usina kupfeka takwa kuenda kumba kwatezvara. Handimaona zvinhu zvisina kunaka zvega zviri kungoitika. Vabatsiri ngavatibatsire kutungamira nyaya dzipere idzi. Tinotenda mukoma ingoti katinzwe mwe mutereri tozopinda kamuchitoro titengese kuitira kuti kwanise kubhadhara marenzi nasi musi wa 5 August 0713938538. Hello pa National FM. Mukoma ngezi madi. Mushe zviri kufambere mukoma? Bro zvekuti tiri kutaura nani ari kupi? Regai Samuel Gwaya pa Flower. Kwantutu. Yesaya. Kirisai. Muri kutenorera zvinhu kunakidza. Masaisai ari kusvika ere koBulawayo? Akazara zvisingaiti tiri kudzidzwa hedu dzemunyazura. Tinotenda tibatsirei mukoma. Ukoma zedi chinhu chekutanga ndinoonera kuti Mukwasha uyo kwao.
indona zoti yedu yangaita kuenda otorwa vogara naye pasi vatomboita tomubvunza kuti uri kubedwe vakamurejera vachimurejera vachinzwa tichidzisudzura kudai achaguma aita suicide kutotiza kana kutosiya toita chimwe chikuru chekumwana waNatesvaro. Ichokwadi ngaambotariswa pfungwa mukwasha uyo. Amboonekwa chaizvaizvo kuti vakomana because marombero akuita vanhu unoziva zvinenge zvaitwa ipapapo kune kwaendwa onzi hai iwe kuti zvinhu zvako zvifambe unongotaimira dai wotonzi chenda unopinda mutsime muya nokuti chimbomugai zvomunototaura izvo kuti nguva ine yekutongora munhu unoti mumvura apa usiku zvireva kuti pane patori nemeti dzine dzatoitwa onzi ukaromba nekudire kumusha kwomukadzi wako zvinhu zvako zvinofamba zvodaidai kutora watoti munhu iye ine handitonyatsi kuona hanya yake anayo nemudzimai wake auve ukama ungavanyatsi kuti kana kutotora hama vambotogara nayo pasi because unogona kuitiswa zvisina nebasa vachiregera munhu iyeyo. Hama dzemurume dzombogara pasi nehama yadzo? Ndereva hama idzi dzemudzimai ngava vanoti noti vandifuri kuti baba vakaudza mwana wavo kuti ndo zvakaita chii ijoko ravari kutomuremedza nayeyo otherwise mukwasha wakatata chitsotsi chake ega chida kutoromba nemukadzi zotora ati hatodi mukadziye kana nokuti chii chinoiteka kuti indine kurudzwa kundonojambira kuenda kwaNatesvaro. Kauromba zvokutoti andogona kutozoni pakupedzisira pamwe atonzi kana wapedza kuda rotourayi kana mukadzi ipopo. Vana havasi kutya. Vana havasi kutya ngoma indambomene kati nemaitiro ari kuita munoziva kuti muno muZimbabwe tikataura chokwadi munoziva kuti vanhu vese unongoona vari pasi pemiti kana kuti vane mabhildingi zizike ozozvishairwa kuti saka vanhu vacho vari kuzoita zvinhu zvozoti vanani vatongoona kuti tiri kunyepedzera kunamata ndo chinhu chekutanga icho pakaipa kunyepedzera chavo chako kuchereketwa ndo zvinhu zvinoti varo ndo vanenge chitokonzeresa kurapiriwa ndizvozvo. Saka hai ndona zoti mukwasha kana kumutora chavo chakamubvunza kuti waitei koma kuti ngatiti mofusira chini handiti mobva matoti moti hazvatopera tatofusira ko kana mune zvakakandwa mukati umomo mochera rimwe odzoka futi akana kusatodzoka izvo zvinongofamba nepasi zonobuda zvavo mvura ndimwe wotacheina chimwe chete munoti makavata motaka kupushwa nemvura ichivava zvisingai ndo wekunkai. Okay, muri eZimbabwe namba dzinotizo 0781 150 770 0781 150 770 0781 150 770 ndinovimba ndizo namba zacho. Ndinotenda maita basa babesa pe wanenge achida kukubatai munobatika sei. Rega ndikoti sabu kukaramba zviri sei mukoma wangu Chiwara pa Glenview chimutima kabata ndisikakangano wanoshidza kuti Chief Marange pali chagarikapo pamwechete nashedzera kuti vakabada chimuti baba na mai Odeni vese vari pachimuti na Keda wesadza varipo pali chedzera kuti ipo pachimuti pa Glenview apo pati chagarika ndisikakangano Mashwede pa Glenview apo aiwa ndinoza kuti makabada chimuti boss Mashwede andikangane Regina Sawondo pamastonza pa Fio apa pamwechete na mai Ellen Chishongo Rasta vari pachitumbiza vakabada chimuti iti Zimbabwe chenge basa ra madambos cha Dhokodha Mimbebere pamwechete na Israel Tembo Terence Popo Vanigo chimuti akabata aiwa ndinotenda muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munotibata pa namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa Queen Esther Kanengoni banditi po rikiti vo.